nokwaisai mose muzita raisho yedu jesu amen mukati mezuva ranhasi ndoda kuti nditore nguva duku ndigoverane inemi izwi ramwari kubva kuna mateu chapta 16 kubva pavhesi ya13 kusvika pavhesi ya16 pane mazwa anoti jesu wakati asvika kumativi enyika yekesaria firipo akabvunza vadzidzi vake akati vanhu vanoti mwanakomana womunhu ndianiko vakati vamwe vanoti johani mubhabhatidzi vamwe eriya vamwe jeremiya kana mumwe wavaprofita akati kwavari ko imi munoti ndine ani ipapo simoni petro akapindura akati ndimi kristu mwanakomana wamwari mupenyu mukati menguva ino ndoda kuti nditaure pamusoro pedingindira riri kuti iro mwari ndiani mukati moupenyu hwako ndinofunga neimwe nguva mambo jesu vachifamba navadzidzi wa vavo vanosvika pane imwe nguva vari mukati meigwa vanosangana nedambudziko rokuti mhepo dutu rakasimuka mvura zhinji ikavatambudza igwa rikanga rodo kunyura bati vanoedza zvose zvavakaedza nazvo pakupedzisira vanoenda vonomutsa jesu voti tenzi tofa tiponisei mambo jesu pavanomuka vanonyaradza dutu vanorayira kudutu kuti ridzikame pakarepo rikabva radzikama gungwa rikanyarara vane mubvunzo vadzidzo wavanobvunza kuti munhu uyu ndiani kunyange nemhepo nenyika zvinomuteerera who is this man ndabva ndafunga ndikati mambo jesu mukati mepfungwa dzavo pavakanga vachifamba nevadzidzi vakada kuziva vakada kuti vaone kuti ko vadzidzi ava pavari kufamba vari kuti jesu ndiani who is this man saka vanobvunza mubvunzo uyu kuvadzidzi vake kuti vanhu vanomboti jesu ndiani vamwe vanoti ndimi eriya vamwe vanoti ndimi jeremiya vamwe vanoti ndimi mumwe wavaprofita mukacherechedza mhinduro dziri kupiwa nevadzidzi pano imwe neimwe karekta ine tumapotreits tayaiburitsa pana jesu nokuti kana ari eriya ine kauprofita kayairatidza kana ari jeremaya kana ari johani mubhabhatidzi ipfungwa dzakanga dzichibuda kuvadzidzi kuti vanhu kunzeuku vari kuti ndimi eriya vamwe vari kuti ndimi jeremiya vamwe vari kuti ndimi mumwe wavaprofita but jezu pakupedzisiranozoti ko imimi munoti ndine ani simoni ndiye anozopindurakuti ndimi kristu mwanakomana wamwari upeuvana vamwari mukati menyika yaciri kurarama nhasi mubvunzo uripo ndowo kuti mwari ndiani mukati moupenyu hwako masangana nedambudziko muzuva ranhasi masangana nekuomerwa in your life zvinhu zvisiri kufamba uchiedza zvino zvichiramba uchiedza zvino zvichiramba who is god in your life tikadzokera kuold testamendi muchaona kuti vanhu vaitumidza mwari mazita zvichienderana nezvavakanga vaitirwa namwari vamwe vakamutumidza kuti jehovha jaire chikonzero nokuti at one time vakanga vaprovhaidwa zvavaida muupenyu hwavo vamwe vakamutumidza jehovha rafa chikonzero vakanga varapwa pavakanga vachirwara so ndiri kuti mukati moupenyu hwako nhasi uri musichuasien yauri zvinhu zvakaoma maomero zvakaita nhasi mwari ndiani mukati moupenyu hwako huri kumufananidza here nanaeriya uri kumufananidza here nemumwe wavaprofita vakare mukati moupenyu hwako dai mwari venyayasa vatibatsira tagona kuidentifya god in our life tagona kuidendifya jesus in our life mukati moupenyu hwedu mukati mekurarama tagona kuziva kuti jesu ndiani mukati moupenyu hwedu tagona kuziva kuti mwari ndiani mukati moupenyu hwedu hongu zvinhu zvakaoma nhasi bati mwari ndiani mukati moupenyu hwedu dai mwari venyayasa vatibatsira vatiitira zvakanaka regai tinamate baba tinokutendai nokuda kweizwi renyu kuti ndimeani mukati moupenyu hwedu dzimwe nidzenguva takakurambai dzimwe nidzenguva takakurasai tasangana nekuomerwa tasangana nekumanikidzwa tasangana kunyange nekurwadziwa bati mwari ndiroda kunamata mukati menguva ino tibatsirei savana venyu tigone kuziva kuti imi mwari ndime ani mukati moupenyu hwedu kana nhamo dzichinge dzauya mwari tigone kuziva kuti muripo uye munogona kunyange kusangana nesu mukati menguva dzekuomerwa maita inyu baba takutendai kuda kwenyunga kuitwa mukati moupenyu hwedu kubva zvino kudzamara kusingaperi amen